Damira pamberi pedera mambo mutasi. Damira pamberi pedera mambo mutasi. Zvese zvendo zvichokwadi. Zvese zvandichataura ngezvechokwadi. Pembe chabatwa nemhosva. Nganyika chabatwa nemhosva. Mwari arimbatsirawo. Mwari arimbatsirawo. Sema kumtsana. Pamusoro iyi kana mambo mutasi. Ini ndi Daniel Nyangunda. Ndakauyawo nenyaya yangu. Ndakati ndiri kumba ndobva ndaona masabhuku andi patsamba kurudiwa kudai ndazaro inini ndichikura baba wakazotaura kuti panzvimbo apo pane matombo aripo pane guva rakakumbirwa nevanhu vekwaZulu saka munongorima midini virisiya riripo saka inini ndakazoshamisika ndakuzibuya kudai tobva tasvika padare paya pamasabhuku aya toti right ini varume handizivi kubvira ndisvikewo saizi yandiri ndisikazivi kuti munhu wacho ndeuyu kana kuti nyaya yakambotongwa rimwe zuva hapana zvikazi uri kunyeka masabhuku tochibvunza kuti munhu hapana anomuzivawo here hapana akakwanisa kumuziva ko wedzinza wakuru wenyu wakati hatimuzivi asi zita rekuti chibvara ririkuzika munhu sekuru waana sekuru sitaingorimo tisiya pakadai saka ndazaro kazora chiendawo chechenedzi paguva papo semaitiro wangu waundoita ndachichenedza kusiya uko ndakaita ndakazoshamisika zviri padzitsamba kuriwa kwaMuteto kwaShemuteto ndobva tasvika ikoko ndikazi wakasungwa nemhosva wakatema muti paguva ndikati muti ndakatema asi handina kutema ndiri nepfungdzo dzekuti ndiri kutema paguva sekuti guva riripo i1 tikondochechenedza zvinoita wako zvikazi utotitaura zvekunyeka mahandousi pangu vandabvisiswa $20 asi taatazi 15 wamwe wangu wabva wabvisiswa $5 vari 2 kazi hauna chenji tabva ipapo zvikazi ndikati tangai maundonitaurirawo zvekuti mugano unorevei kana munhu une mugano ii zvikazi hatitauri zvemugano pano tirikuda zvenyaya nyarara tinoda mbudzi nejongwe ne$15 pamusoro nokuti wagiwa nenyaya kwauchidzoka kumba ndosvika zvekumba kuyo ndonaunza tsamba yechibiri ziri kudiwa futi iko kwazaenda kuti 11 kubva paguva ndone 11 dziya dzitosvika paumba pandiri kugara inondiri kuti ndiri kugarire iyo pari pamunda pangu futi ndadaro ukazira watishora uya futi kudai ipo ndakazovewa kuna mambo mutasa kuti andibatsirewo kuti ndopaitawo sei saka nyaya yenyu mimi nyaya dzakawanda ane nyaya 1 yekutanga kuti makatemerwa mhosva yekuti makatema muti makuva ndedo kokuya yechipiri yamuti makanzi 11 meters kubva pamakuva kokuya yechitatu yekuti you overcharged muri 1 imi makabhadhariswa $20 vamwe vakabhadhariswa $5 $5 vari 2 ndizvo saka imi nyaya yenyu chaiyo yamuda kuti kubatsiri nezvayo muda kuti batsiwa nadzo dzese dziri nhatu here kana kuti yamuda kubatsiwa nayo chaichaiyo ndii yangu i1 kune vanhu vaunza vasiri kune judgment iripo kune vanhu vari apa andiwakupikiri azanani nadziru saka aona dzirutwe panyaya yauri kupinda pano ava ndivakukana kuziviapaunda paurikepedi yaichifona saka yaichifona saka tiri kuti isusu nhasi since mauya nanadzirutwe nyaya yenyu nhasi ndeyana dzirutwe yekuti wanadzirutwe wari kuti pawakagara ndipavo ndozvautaura imi mhane nguva yakareba sei muri
kusvika saizi yangu ino Makagara kuvarini. Haichatongozima kura zvawa. Ukasaziva? Makabarirwapo iri. Rini. Makabarwa rini. 1950. Kuna baba wenye wangu walipoita. Alright. Sekarang pas. Harus kau dia nama tu. Dia. Apa dia? Ayo. Mumboro na dzuru kwere mese muri tu. Sita Mumboro na one. dzuru kwere mese muri tu. Mukuru wacho pakati penyu ndiye. Saka chisunga utaura. Nyaya yomufumi wamanyamuku maibvisa. Maibvisa ndi. Kuti ndiye kuti muri kuti baba wakagara ndepeni. Saka ngatangiriwa. Alright, ngari pamusoro echangamire nedare rese. Ndinoitwa Musafari Stuart Dzirutwe. Nyaya iripo pakati pedu nemurume nekuti akatanga kutema pamakuwa pakaigwa sekuru wedu nemukorore wake. Pasekuru akasowigwa iri yadhi yake. But pakupegwa waitwa 1970 yakasiwa kunze. Saka tina kuconcentrate naye. Takaisiya. Saka Mira. Wonderful. Nyaya yatinetsana nemurume ndeyekuti akatema pamakuwa akatanga kurima pamakuwa. Mira wakadaro. Andikakuenda ndosaka ndati chasei zokorora futi because nyaya yataurwa nemurume ndiyo utanga kupindura zvakasiyana. Uyu ati imimi muri kuti paakagara ndepenyu. Iye kutema kwemakuwa paasekuru neisi different issue. Tiri kudai kuti paakagara ndepenyu. Ndopatuda. Right, nyaya yatinayo nemurume kwasabhuku yakaenda ndokungaatsanangura. Taurai nyaya kuti mati uyu paakagara ndepenyu. Ndopatuda kuzwai baba. Isi tiri kuti ndepedu nekuti sekuru wadu akavigwa ipapo ndopane guwa rake. Izwa. Makuwa ngepeni makuwa. Ipo pana dokutaurira. Haukwanisi kuya muno nekuti pakagwa ndingi saka ndepedu. Nyaya yekuti vana yekuma 1950s 1940s titori kusecond world war 1945 kare wanhu waita hands shifting cultivation kuti pakaibva ndipo wanda kugara. Kana pasina chikafu wanomuvha woenda pamwe pane chikafu. Asi paunenge uchigara ipapo wanofa wanoigwa ipapo wosara ipapo. Warinofirawo jenya wanosesarawo pajenya vanhu vachingoenda. Anzwa. Saka iyoyo haungamira pautaura kuti nepamwe nekuti pane makuwa. Pane gwara sekuru. Nyaya yedu nemurume haisi yekuti tikumuti kana patakaenda kwasabhuku kana pakaenda kwamuteto hatisi kumuti kufa. Asi nyaya yedu izwa bambo. Nyaya haisi yekuti muri muti ibva here kana kuti usabva. Nyaya iripo ndekuti muri kuti ndepenyu. Iissue yeownership. Ndopandikura kundigadzirisa kutaura kuti patakaenda mumatawa nyaya yedu haisi kuti timuti ibva asi kumuti tisiyirewo makuwa. Tisarime pamakuwa, tisateme pamakuwa, chitisiyirawo makuwa. No, izwa. Kana makuwa ari mukati meyadhi yangu. Anzwa. Makuwa iwawo hasi akuba because ari property mangu. Although pakawigwa nasekuru wako nanambuya wako ipapa. Anditi. Asi ndipete kuti minda yacho yakatenderedza makuwa yaya yangu. Anditi. Ini ndakuchita zvekuchengetedza makuwa. Chete. Ndio responsibility yangu. Noti kuti kana nekuti pane makuwa mwaonitaura zvokurima munda mangu. Kana kunza munhu koika ujaye. Kana kunza koiga kuti munhu baba. Amuchaigi munhu baba because haisi ndei. But patakaenda kumatarisa bhuku hazviziya hana asikakamisa ishava izwa. Haufani kutaurwa mai yako kuti sabhuku kana ishika na mama. Unofana kuziya mai wako. Ende mai anofana kuziya mwana wako. Iwe waiuda kutaura sabhuku iwe kunge papo. Waiuda kutaura sabhuku chinhu chako ndechako iwe. Waiuda kutaura sabhuku kunge papo.
You are being told kuti asi iwe chokwadi chekuti autozivi chaunoziva ndo pakaugwa mbuya chete. Musashandise makuwa. Aiwa, nawe sipara murume wekuti akabarirwapo anotonyepa. Murume anga yarora mukadzi wake achigara uku kunana baba. Izvo zoti aigare pine mukadzi akazvina basa. Tati ngepani paakagara? Apasi pake ipa. Ngepeni. Ngei. Pamsaka pei. Iwe autaura ndo. Usasoti kana munhu autaura baba. Usabaye munhu akana utaura. Kana uda kutaura tokupa nguva yekuti utaura. Unofana ndiri. Nyaya dzinosisira. Unazira nemunhu. Imimi bambo mutaura because makatozvarwa asati azvarwa. Saka haangazivi kudarika imimi. Ndepenyu sekuru akatofara wigwa. Prove to me kuti ndepenyu. Guwa chiri kuratidza murume uri kutotanga kutotema miti mihombe kutovhura hapasi pake banga asikagaripo. Izwai bambo. Muri kuona kuti bambo makuzvipiringisha. Muri kuona kuti makutozvipiringisha because matanga kutaura imini chekutanga kuti dambudziko renyu nemurume haisi nyaya kuti mutorera nende yake. Dambudziko rake nderekuti ari kutema makuva mana nasekuru iyi. Izvo machinja makuti makuva ayo ngeini. Chirutisvitsai pawechoti yoribvisai marangwanda yanyu aende kune amwe kugraveyard. Saka ishu iripo bambo. Chiritaura kuti musati wasite time bambo. Taura kuti ishu yedu nemurume ndekuti murume ari kutaura kuti bvisai makuva enyu muendo. But chiri kuti atitaura bvisai makuva enyu aende kwenyu. It's because munoda kushandisa makuva enyu ari munzvimbo yake kuti mukleme nzvimbo isiri yenyu. munomanga. Aizvo zvakataura makuva ekudare komanga makuva kubviswa makuva. totonga iripo. Yanga iri mumatare kare. Api? Kosa makuva yanga iri pamutetwa izvo. Ichiri pamutetwa. Iri pamutetwa. Handataura takaturipiswa nembudzi. Aiwa. Kana yakaripiswa mbudzi yakapera. Haina kupera because kwakazi. Nyaya ikabudisa judgment. Ine judgment rakaramba judgment yacho. Tipe judgment yakapera. Judgment akazi ari pembudzi. Mira. Iwe wakaenda kukoti. Handiti ndiwo wakamhangana pamutetwa. Nyaya ikapiwa unopiwa copy rejudgment. Copy rejudgment rakapiwa namutetwa riri kupi? Ndipe. Yanga isiri yapera. Nechikodzero chekuti Aizoripiswa sei ari nyaya isinopera. aiwa pane zvimwe zvakatumwa sabhuku nzenda inotarisa utipe feedback asi achisabhuku achibvanzi kupega 11 meters kubva pamakuva uyo agumawo asiyawo makuva 11 meters kubva pamakuva tasvika pamakuva uyo akabva aramba akatondimhanyisa kuda kutondorova saka inopera vatadzidzoka isi uyo aibva aramba kudzokera. Saka wona mbudzi yaro dzabhadhara nejombo zvekurima makuva zvekurima makuva. Saka iwe nyaya yako akanga uripota pamutetwa ndei? isu nyaya yedu yatakaripota kei kuti munhu urima makuva anasekuru ari makuva ndiyo akaripiswa mbudzi nejombo. Saka uti hainopera ainopera because 11 meters dzakazi saka mbana yakandota yakatongwara ndinyaya yacho. mwedzi wapera anorima futi here mumakuva ese kurima arorime akurima ari kusima zvari kusima izwai bambo. Izwai bambo. Mambotaurirwa vakuru vachitanga kuti musataure zvinhu zvisina basa. Ngataure zvinhu zvatavinga panapa. Handiti tisapedzera umwe nguva. Handizvo nyaya yenyu chaiyo bambo hamuziziva zvomunotaura. Ndochokwadi hamuziziva zvamunotaura ende zvamuri kuda mukuziva. Murikuzwa bambo? Because muronditaura imimi kuti ndinobva munomuiri right now ndoti ndoda mombe nembudzi nejombo. Ndezvei? Ndenda kubata nemhosva iyi ida kuripwa nemombe nejombo nembudzi. Kana akabatwa nemhosva it means kuti nyaya yakapera. Akabatwa nemhosva rimurudao yakapera kuti yakagutswa nezvakakudaiko. Ndosaka uye kunokusi iapirwe unoita apirwa against nyaya isati yapera. Handika unoapira nyaya yapera yapiwa judgment. nematongerwa ndakaita Ndosaka uya kunobvudza handina kugutsikana nematongerwo andakaita. But
yandasaupera ngosa ukakanzi endai munotarisa pane zvinhu zvaanotarisa akabvisa matombo pamakuwa atotsvaida kuura evidence yacho iri pane kuwa akabvisa matombo pamakuwa akakandira marara ipapo saka sabukanzi endai munotarisa zvinhu izvozvo mandifonera izwai bambo izwai bambo izwai akamangara nyaya kwamutetwa ndiani ndiye akamangara nyaya kuti chii regai ndigare ataure hatida zviro zvokutendera tenda zvipedza nguva nyaya yamakaripota kwamutetwa yataripota kwamutetwa isusu ndeyekuti nyewakamangara saka sikiti nyaendaka mangari kwamutetwa inyini ka ndeyekuti ndakati ngezvekuda iso makakundepiwe ndakatana mangara nyaya yekuti wakudora makuwa nekudora makuwa kuti Daniel Nyansunda akagara munzvimbo medu pataigara isusu nayo negwara sekuru wedu saka iye wacho kuti akutema kuti chi muti wagwara sekuru wedu uye akutokurubira matombo aripo kuti auraya evidence ndonyandika mugara kwamutetwa uye nyaya yakabva yatongwa kudaro ndopa mukuru akavhanzi aiva nemhosvuzi iwewe muti mukuru wakanga watema iwoyo ndewedu uye munhu ari pagwa ipapo tinomuziva mudariro rerashe muponda ane mavandu ndopakavhazi iwe toda kutongera mhosvo munyaya mudasava kutongera vanhasi mundichaza kudaidza kushaiwa kuti muti iwoyo ndewedu uye munhu akasava chiva ndewedu saka munhu haasi wenyu ndewamuponda iwo wacho ndiwo wakanga wati ndaisike papo tisu izwai bambo muri kutaura mega nemuromo wenyu hamusi kufoswa kuti taura izvo hamusida kutaura mataura nemuromo wenyu mega bambo mukati imimi murume uyu akutema miti nekurima nekurubura matombo ari mumakuwa panzvimbo yataisogara ini ndiri kutaura zvori kutaura wati wewe nyaya yakadzi pachi makaenda kumangana panzvimbo pamaisogara which means kuti hamuchagaripo hapasisiri penyu chasara chenyu ipapo ihama dzenyu dzakawigwa ipapo chete alright umwe bvunzo baba muti mukuru uyu uri kuzinamupfuta ngewangu nemunhu wacho ari pasi akawigwa ipapo ngewangu ndii ndakamuisa ipapo ndiani munhu wacho waireva kuti izita rinodiwa chibharadzikwe ndiana makuru sekuru wababa sekuru baba wababa akazvarwa rini zvekuzvarwa kwavo kana ini nanomuona basi akafa rini kufa kwake kuma-19 hautozivi hauzivi andisiya saka uri urwireiko chinhu chausingazivi chandirirevo ndechekuti yadiyeka izwa baba it's not necessary to create a dispute pane chinhu chausingazivi chaunongodziwa nomwe munhu kuti autaura kuti ndepapo not handiti tiri kuti isusu munhu akatowigwa apo haumuzivi kuti akafa rini haumuzivi akawigwa rini haumuzivi handiti mini kuti iwe uko wakatozvarirwa handi apa wakatozvarirwa kwamari kwamakatamira ndoko wakazvarirwa iwe ndoko unoziva handiti uyu pamakabva imi awa ndo wakasara wachiwa wachigarawo pamakabva handiti asi imi makuwa yenyu ari ipapo pamakabva hazvirevi kuti zvapaini makuwa enyu ndopapenyuba because imi mamusiripo
chenyu chiripo makuwa chete. Saka kana makuwa aripo chete imi muchidi kuchengetedza makuwa enyu chete. Amunei neminda yemunhu chiripo zvamakaita zvokuti makagona kuenda kuti munhu ari kudisturba chii makuwa handiti aripo. Izvo zvakanaka. Kana akabatwa nemhosva yekuti wakangurukura matombo emakuwa yakanaka. Andizvo. Asi yekuchimuti manje chibvapo. Aiwa. Achaita esenyu. Even iye kuti anzi 11 meters kubva kumakuwa. Makaona papi mutemo uyu. Right. Iye nge judgment yange kubva. Ndabvunza. Even yangu akakupa judgment. Mutemo wekuti 11 meters kubva pamakuwa. Akawana kupi. Ngezvaishedwe ndiye akanga akutaura nawo. Aiwa. Kana ari ishedwe akapiwa judgment ndiwe. Because akaenda kuikumbira ndiwe. So you are supposed to know. Iye akati ibasa rehurumende. Mutemo wehurumende. Ndikoda kuti nditaure kuti fonda akati mutemo wehurumende. Wokuti mutemo wa 11 meters kubva papo. Ndizvo? Ndizvo akataura. Uri kuti ndimponda akataura kuti mutemo wehurumende. Hakuna mutemo wakati. Ende kuti munyepera meters 11 meters. Makaisa 11 meters pane interest yenyu. Interest yenyu iri pa 11 meters kubva pamakuwa. Ndobva ngati mati ngatiuite mutemo wekuti 11 meters kubva pamakuwa. Alright. Izvo mutetwa achizwa kuti 11 meters kubva pamakuwa. Akasiyire munhu achigara within 11 meters kubva pamakuwa. Kuma 1950. Iye wacho wakura rapa. Sabhuka kuti muramba kuti handisi ndoto kashana niba uye handiterere bamwe mandiri uye abadalika. Kana munhu uyu akagara kwa 1950 sabhuka wakati makore manga. Anagara 1950. Mabereki wake akaberekwa. Iwo rurira sekuru wasekuru. Iwo rurira kuti akasina mabori izwa uyo uri kurwira zvinhu zvasekuru wasekuru. Saka uyo anikwanisa kungorwirawo kuti zvasekuru wasekuru. Because iye ndipo akabarirwawo. Ipapo mukataura ingidaroka. Ayo andikutaura because handizivi. Sabhuku wacho uri. Sabhuku wanoenda kumuna mwana wake ari kuprison. Aiwa. Ndoma witness anodiwa here. Sabhuku wacho. Iye hati kana makutaura nyaya munozo kumbasangamira moisa foni ayo hakuna munodo ndipa mutemo mukoti munomo kuti ndifonere. Inini ndifonere sabhuku. Vamaronga kuti kana wasvika ikoko mutaura mambo tandifonere. Mutaura azi namambo azi chef handifoni bachata zvekuyaya. Ayo. Azungisa munhu. Inini ndimufonere mani. Iye ari kuziva kuti kune nyaya yakakosha kudai yeyu. Muitira mabasa bongo muda mdogo. Anapoona wana mambo kuti. Ndio amazungisa ndio witness mjane. Iwewe ndio adaura room ali kama ngozi yakutoa. Yo adaura. Alright. Shama. Nyaya panapa. Ipambo sunga. Mati makagara pambimba pake. Inini? Ndakabarwa 1950 wana baba vagara pokarika. Uya ari kuti sabhuku hakuzivi. Sabhuku iyeyoka mwana anodzishitanga waninoziva ini ndiri kweza ndiyo ari pachitupa pangu taigara naye ari 1 aisenza nevanhu zvakanaka. Masabhuku aibva agadzana ari 4 kupana kuti iwe munin'ina iwe baba munin'ina vari kuti anoziva kutaura mukomana munin'ina kubatsirana inini manje kuzi nekuti sabhuku akauya aida kuisa vanhu kanokwana katatu ndichiko Harare chaiko aida kuisa munda kuisa pamunda pangu ndibva ndaramba aita futi saka apanga ati aona kona yekuti akati awa ngepedu manje achipinde paipo ndio purani iripo. Aitokei.
chifunga kuti saizi yake akandibata ndikara unofa itora mukadzi wako uyu ndomunye Alright, vazotora navakadzi imwe chako. ari kuitira nyaya yemunda yokuzi toda kuti ufe iwewe tisare nemukadzi wako. Alright, mukadzi wacho aruda pano wesenga wake. Unoonga nokadzi. Uda uyu. Ndiye aruda hivi. Andazinya yake. Alright, it's okay. Dauda chi. Imi for now. Izvozvi. Siya baba vari pamba vake. Aitai zvari kuita kumubata. Ndinotoa kumwana mudziki here. Endai munoone pane makuwa. Munoone pane musha wabamba. Kuti kubva kumakuwa kuri kure zvakaita sei. Ende munhu apedzisira kuigwa mumakuwa ipapo iri imi. Achikushanda here makuwa. Akaita dumbuku pazvakaita kuti wakakumbirwa isa baba kuipa. Akaita sebaba. Vanhu vanga ino vakaimwa. Sasa kuti moko banga. Nyaya baba. Vanhu vangani mvuso. Upi na upi. Sekuru nemukuru wako. Ngoro rakaimba lini. Akari ndikupa muprotest. Kanozi kare kare kelini. Izva shamwari ndozvandi kutaura kuti shamwari andika mazuva ano munoti azi mangu kuti hana dzaunodini handiti you cannot go to court ka usina umbo hwakakwana because haungauyi panapo ka kuti unditaurire kuti uri kuhwira guwa rausikambozivi kuti munhu wacho ndiani kautakafarini saka munotauri paguwa remunhu 1 ndo pamuda 11 meters kuendako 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 haisimetrika iguwa ringori pakati pemunda kai achimupindura dzimwe hama dzenyu dzinombowigwepi Baba wangu inakazipa kwedu kwakwana yini. sorry Pane baba wako akawigwepi mwadi maki. muyadi make kuyadi kwati kupi Une mwadi yakapuwa ndisekuru. izwa to me it doesn't make sense kana uchiti baba wangu akawigwa kuyadi kwake uruti iye baba wako iye ari baba wako sei usuti akawigwa muyadi mini saka utoti wakakura nambuya ine Ndikona murubvunza. ndati baba wako iwe Bongo nini? Ukomedi mimi. muyadi mini yadi yenyu iripi Wanasikulidwa. Iri machitande mumo. ndati yadi yenyu iri kupi Iri machitande mumo. iri machitanga handiti sei baba wako asina kuigwa pana baba wako Aiwa. ati sei baba wako asina kuigwa pana baba wake akaenda kuwigwa Akazompa imwe stint yake uko. kana akapiwa stand haana kupiwa makuwa izwa akapiwa stand haana kupiwa graveyard saka graveyard kana iyi papa ari pagraveyard penyu hapana kuvhara ukanofira ukaunonge uchigwa asi sei musisauri kowigwa apo makuenda kowigwa uko Nyaya ike. Baba yuri. Nyaya ike yaitwa kuti munhu amanyiko yakunoku. watomhanya uri right Makapuwa sana nyelengi. iwe sei utamhanya aiwa iwe sei utamhanya Kundiza amanya munhu ndibaba. Akatisa judgment. Urundiza. haana kutiza Gutsikana. ini ndabvunza zvinhu zvidzive simba zvandakutaura bambuka dambudziko ramuinaro nderekuti hamuzivi but munofunga kuti munoziva ndo dambudziko ramuinaro kana kuti pana uri kunyepera kuti munoziva ini musingazivi because mibvunzo yatiri kubvunza yabamba iri very simple handiti kuti sekuru wako nemwana wake ndo akawigwa vari 2 kombuya akawigwepo Anga watano. kombuya akawigwepi
mukadzi wasekuru Awazira. akawigwepi Ukapindura. tumukaipango pindibatsire ini mbuya wangu wazoibva pamusapi warambana Ani kuya wao. sekuru edu angane bari angane wakadzi wangu aiwa Kuona wakadzesa pana kwa. kuwana wakadzi wakawanda zvive kuti unoshaya mukadzi wako kana kuwana unokuibva naye because muti wati wakadzi wake wakeso wakawanda wachiri wapenyu saka sei pawakafa wakadzi wacho musina kuiga pane murume wacho saka iwo unooneka nenda wakadzi wako 5 iwo wakadzi wako uri 5 umwe nomwana wibva kwake iwo wibva uri 1 kuti asvimbori munguva hatizoziva aiwa hauzivi museki hatizivi aiwa unofanira kuziva ndati iwo wako mbuya anga arambwa fine akawigwa musha kwake ko wanga wasina kurambwa bva wakafa sei wasina kuigwa pana sekuru haipapa hatizoziva kumusha menyu hamuna mumwe atafa futi kubva pafa sekuru wariyo saka sei wasina kuigwa pana sekuru kwakwane magraveyard evillage waizino kunofana kuenda aiwa mafamily graveyard ari kuna nacho kwedu hakusina ndati mafamily graveyard ari kuna nacho Kwani ngwe. vachidzinga Andema mutasa. vana vangoiziva magraveyard evillage but tikuti isusu Nguwa yacho. rega tikutaure nguva yatutaura nezvayo bamba Haisi nasi. hatutaura nezvenhasi ba titotaura nezvinhu zvausikatozivo baiwo mibvunzo yatikubvunza nezvinhu iwewe neni zvatisikatozivi tese andizvo saka iwe kana kutanga unotaura kuti mazuva ano mbuya haana kufa nezvino zvika mbuya akafa kare mwana mbuya wese wari 5 sei wasina kuigwa pane murume wavo because daina ndini nhasi mawaya kuti right sekuru wafa asi uri up wakadzi wake wafa ndekuti directive right wakadzi wake ngawaende pane chii pana sekuru wamwe wese endai kugraveyard kucommon graveyard asi wakadzi wake ngawaende pane murume wacho hamuchazivi chiripo chekuti hamutozivi kuti wari piani ndichokutanga kuti mutozondiwa nani hamutowazivi ora chimutaura mukadzi wechipiri wabonye ndiani waseke mukadzi wechipiri ndee ndiani mukadzi mukadzi wechipiri waseke Mukadzi wechipiri. waseko Angaiti baba. mati mbuya wangu ini mbuya wangu ini mbuya wako kare namba vanga wechipiri aiwa wati sekuru akaenda wakadzi 5 akaenda wakadzi 5 angane wani akati angane wani akaenda 2 saka wekutanga wacho iwo wati wako ndiwe namba ndiwe namba 2 kai wakati wakati anga aramba handisi saka what does it mean anga aramba saka sekuru akafaini wakadzi wanga 1 handisi saka wakadzi wasekuru kati naso wanga noti wanga iwane saka sekuru wako kaenda wakadzi wanga iwe sekuru wako akaenda wakadzi 2 ndobvarambara ne1 saka sekuru wako ana wakadzi wakari saka wani wacho ndewani mukadzi ndiye mbuya wako ati mbuya wako yeye mukadzi wake wani akawigwepi wakaisa kumakwaya wangu sei asida kusambakwaya pana mapani murume wake sekuru vanga ari makurukota kwachii chiku iwe kurukota rei kurukota wadini zvakatarwa nabva avaiswa imba kurukota asina mukadzi anga rine mukadzi saka akatotadzikana uri kurukota ramambo usakototi uri mweza wachamwigoweka waudina wakadzi wavo Imhozo anokuda kuda. saka iye zvakatarwa kumanjika ndokunga pane zvakaitira kuti wamuise vapo nemukoro izwa sandiri kuona manje wakomana gaitore chokwadi nyaya yenyu pairi kunetsai handii muri kushandiswa mushandiswa imimi nemunhu ane ajenda yake ari kuseri kwenyu Tinotoziva zvese. because right now zvese zvamutaura hapana chenyu apa akutaura chokwadiso hatisi kushandisa mukushandiswa kuti akura chikozwa kuti ndigwara izwa mera kuti ndikuratidza kuti kushandiswa kuti ndikuratidza kuti kushandiswa murikuzwa vangu kuti ndikuratidza kuti kushandiswa statement yekutanga yamataura mati pane chimuti chakakuronga chimuti icho chakazi naishe ngechangu nemunhu aripo nguva iroro ngerano nekuti ndii ndakamudini
Watisha mani. Bunzau. Watisha mani. Kana chitaro daruka ndinofungiza kuti akaza kudaro kusuwa. Yeah, thank you. Zalopera. Chitondedza. Mutondeze zvakaita Mutondeze uyu. Kuti guwa ratikugira shabwari nemuzimuti ratikugira isho wakati ngezvangu. nemunhu ari apa ngewani Ndewangu. Tisi takamuisa ipapo. Iwo pamatsigira kuti akaita yabo kuti angari kurukota. Ndinofungiza zvakatarira. mutondeze Ndanditondedza. ururamba blazareko Akatara kuti chapo munozobulema yakumbotisha anofanira kuti ndozvabata Ndosaka ndatika chinhu chamuri kurwira handishani. Chine muridzi wechii? Because kana mimi muchirwira guwa nemuti uri kunzi neumwe murume ndewangu. Guwa riripo nderangu nekuti ndini ndakarisa ipapo. ndozvamaurira pano Saka pakuda kuti murume yeyeruka ari kuti muti neguwa nderake angari panapa muti. Toiziva kuti pakati penyu muri vatatu muridzi weguwa ndiani? waridzi wedunhu. Shamwari. Kana ndiri muridzi wedunhu, ini ndiri mutasa, iwe uri dzirutwa. Handinei nezvinoitwa kwadzirutwa. Asi dzirutwa kashaisha manje ndinomutonga ndini. Asi zvawanoita kwadzirutwa zvinei nazvo ndezvokwani kwadzirutwa. Handingaendi kuti nini munotaura kwamutasa kuno. Saka makuwa ese kwamutasa ngeyangu. Saka ndinowana wangari mamutasa kuno makuwa ndina kuti. makurukota ekuba kuma 1940 Kuti nditi mambo mutasa nditi makuwa ese ari mamutasa ngeyangu. Munoka kuti wane nyaya igwa nditi ngerangu. Ndiri kuti aiwa usati angati ngatoirana chama atisotukana ndikutaurana chokwadi nekubatsirana kuona kuti ndosaka ndati chinyaya ichi muruzwa chinyaya ichi hapana chinyama andizvo muruzwa pamwe hapana chinyama asi chiripo nechekuti ngatipe zvaJudha kuna Judha zvaKesari kuna Kesari uyezve ngatigutsikane nezvatinazvo nepatiri. Izvi zvekuti munoenda kuti munhu ari pamba pake munoenda kumupa mutemo kuti ita 11 meters kubva pamunda wake, saka anozorimei? Amborime munda wakareba wakakura sei? No, that's why I'm surprised. I'm surprised. Kuti nini hakasike kutanga. Andisi. Wakuru vekare misha yakawanda ine makuwa ari munyika. Asi chiripo chiri kuti makuwa haachashandiswi akungochengetedzwa akadii. Asi vanhu vachirima kutenderedza makuwa. Asi makuwa aya pachadii? Uyu kana ine dambudziko rekuti aenda kokubuda guwa takumubata nenyaya yekuti yokubuda makuwa. Because guwa hariti sei? Ari kuduburwa. Asi ngatichashandisa kuti zvakubuda guwa papenu nekuti wakubuda guwa. Saka wakomana dzikai ikoko kuda kuti muone kuti guwa riri kutaurwa ari pati hazi mairi. Saka chekutanga da kuona kuti makuwa mairi here kana kuti 1 kana kuti 3. Chechipiri ndoti muone ane distance yakaita sei kubva pamba parugara murumo. Chechi4 ndoti muone kuti mamiriro akaita zvinhu papo murumo yakagara ipapo rini. 5 ndoti zive kuti wacho kwaurikugara wakaenda kurini. 6 ndoti muone kuti minda ine murumo yakakura sei. 7 ndoti mumadaidza ishe mutetwa masabhuku wacho wari 2 ndikuwada kuno next week yeSaturday. That's why what do we do? Umboyo zvokuti wana warima handidi yese iba kuzvauri kutaura zvese yese. Sabhuku wakati ndimufoneri no handichamufoneri ba mama mutaura instead ndikufoneri ndatazi chiuya kuno
Sabu wani, sabu wani. Amboye chimba. Mazina ngangota kwani. Sabu wani. Sabu kuchitange. Rukweza wakaende. Okuirekena nokugurwa abalesa masabuko maduro. Rakagurwa ziyani. Rakagurwa nani? Zedi kangoya plani. Nah, I'm not going to. That's rakagurwa nani. Yes, rakazangu ranga kweza rese kweza wa Rukweza uripi? Sabu rukweza urimo. Wakasiwa kabili. Wane makochi mikochi. Right. Akapiwa chitanga uigure parikweza. Mwana parikweza. Asa akagura mabhuku achibhuya. Rukuyo kumabhuku zane nguwasi ndofunga vakatambira mabhuku ari kuplana vangu vaenda vakawanda. Gura mabhuku andiyazi. Bambo. Izwai bambo. Mamutasa muno makuna munhu anogura bhuku ndisingazivi. Ndati mamutasa muno hapana munhu anogura bhuku ba ndisingazivi. Saka utonditaura imwe nyaya yekuti kune misikazwa iri kuitwa kwamutetwa. Ndikutoda rukweza ngauye futi kunoda kuziva nenyaya yemabhuku. Saka ndoda rukweza, ndoda chitanga, ndoda mukova. Ndikuwada kunomudzwe Saturday. Achienda muite zidati muite pamusoro. Asi vanhu ivava ndikuwada wese pana mudzwe Saturday. Kana sabhuku ati mukuru achandifonera futi. Tobva tazotangira ipapo. Kana mutetwa atiwo mukuru, it's okay. Ngaasauye. Tozoonana pamberi. Asi ndikuda munhu wese iwo pana mudzwe Saturday. Umwe naumwe azvipindure nyaya yake. Imi vanhu vari musauye. Ndimi waridzi nyaya. Ndimuri pamberi wamwe wese kumashure. Right. Endai. Tonoona Saturday. Nenguva yakawanda futi munazoita research. Endai.